vakomana vari loya kuna Nelson Chamisa vazojamuka manje vakuchitaura mashoko ekuti Nelson Chamisa is now warming up for it nokuda kwokuti havasi kufara nepolitical instability iri kuitika munyika yeZimbabwe pamwechete neTheZRP police brutality on opposition. Achipere mushe pane mashoko apinda amenoti vakarongei kandi vari kuda kuzama kuita sei. Isambe nemashoko abuda nyongo pazara nhasi ndibva subscribe oleko tina on the bell icon nokuti pane anonzi advocate Eric Matinenga anyora achiti I cannot believe that the Watchmen movie participated and justifies the recalls of ostensibly by Chabangu. Whatever grip is gained with Chamisa, those recalls are unpolitically, legally, and morally insupportable. History will charge him and his gang harshly. One of our poster picture of Nelson Chamisa, Nelson Chamisa warming up for it. Change is coming. Naturally, effective, reliable, obedient. Together we can and we will. Ndo mashoko anobuda nyongo muzora nhasi vachiti aiwa Nelson Chamisa is now warming up for it. Aminoti vakomana vakarongei kuti ndo massive protests ari kutaurwa here awa kana kuti vakarongea ameno asi ndo mashoko apinda muzora nhasi munoziva kuti pana paZim News Live tinomeka sure kuti aiwa magara mune update ese zvichiitika munyika yeZimbabwe. Saka mbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko abudikira achibva kuopposition. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu musanga no subscribe kulike tina on the bell icon.